According to Bombshell Geza, panapa kubuda tauri mashoko anoshamisa aiwa achiti ma-state security leaders panguva inoi aiwa ari kusapota aiwa kurimovwa kwemutungamiri wenyika achiti aiwa pane ma-state security officers vakaricha out to him vari kutaura mashoko ekuti aiwa in full support of you Bombshell Geza to remove zvigananda. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tina pa BBC Zimbabwe anoposta Bombshell Geza muri kuona kudanyira chiti talking point during his address this morning. Comrade Bombshell Blessed Runesu Geza said there are some state security leaders who approached him and they are in support for the removal of Emmerson Mnangagwa. Domashoko abuda kutaurwa panapa na Bombshell Geza achiti aiwa pane ma-state security officers vakareach out to him vari kutoti aiwa they are in full support yekutoti aiwa zvigananda aiwa ngazvidesign ngazviende noda kwokuti aiwa vari kuramba vachikonzeresa corruption inoonekwa kunzi it is a security threat aiwa munyika yeZimbabwe. You are failing to develop and to move and progress just because of zvigananda zvekuramba zvichiluta day in day out. Muridze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi. Ndakubai section medu mudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.